Tinokuchingamidza muchirongwa Myriad interviews and muzvara nhasi ndatanganiswa nevanhu vaviri vanogona kuita zvekuridza vanoti Farai naJapone all the way from Congo. Welcome to the show. Ndizvozvo chaizvo. Farai naJapone vanhu vangada kungoziva kuti Farai Ndlovu naJapone ndiani. Ini ndinoitwa Gavin Farai Ndlovu. Ndosita rero kana kabarwa naro. Zita repastage inonzi Tindi Kalogito. Ndonozikanwa muindustry. So anongotindika for short. Alright. Yeah, ini ndonzi Japone. Those that I'm on stage. Rangu rekuberekwa ndinonzi Nyuo Kawadza. Alright. Yeah. Tingada kuziva kuti zvekuridza izvi mabhendi satatanga kutaura zvemusic wise makatanga gore ripi uye makasangana kupi? Ini naJapone takasangana kuchikwata chainzi BVM gore ra2002. Ndopatakatanga kuzivana ipapo from there kubva ipapo nanhasi tichingori pamwe chete. Kureva kuti mane 20 years muri muindustry yezvekuridza magitari izvi. Ndizvo chaizvo. Pamwe mungangoda kungotiudza Japonewo kuti pane zvekuimba izvi makatanga kuzoita rini? Ini makatanga kuridza magitari 2002 to 2022. Inini zvekuimba ndakatanga kudhara. I think ndichiri kuchikoro. Chinhu chandaingonakirwa nacho. I think it's an inborn thing. Zvangogara zvingori mandiri. Uye kubvawo kune vabereki because vabereki vangu vaitawo zvemumhanzi. But vanga vari havo vaitira zvekuchechi. So ndangokura mumhuri yafarira zvemusic. Saka ndabva ndangobvawo ikoko kuzosvika because nhasi ndaone maartist angosiyana siyana. I think first group rangu randakatanga kusevenza naro it was around 98. And I comprised of Ana Rocky, there was Ngon Kambarami, there was Sebede, there was Ruth, Taiti, another tribe. Saka kuzobva ipapo, ndakangenda kuzoridza gitari because time yacho taingoita zvekuimba chete tisingaite zvekuridza magitari. So magitari pandakatongotanga kuridza magitari ndo pandakazosangana neshamwari yangu pane imwe outfit yerumba inonzi Bivila Band. Maybe Farai vanhu vangada kungoziva kuti pamakatanga kusangana naJaponewo muchibva mazosangana kuBivila Band ndozoti machikwata chakazvimirira chega the talking guitars. Zvakafamba sei process yacho? Yeah, process yakatede asi zvakaitika nezvokuti ini pandandiri kuBV time ndakasangana naJapone ndandi sound engineer. Ndoranga riri basa rangu. Vazhinji ndobasa rangu ravanonziva ndichiita. But muchikuita sound imomo ndopandakadzidzirawo kuridza gitari. Nekuzoimba zvinhu zvazviri kumandiri futi. Chibva futi kumba baba vangu vaitawo zvekuimba futi. Saka chizobva ipapo BV tichizoenda kwese kwatakaenda zvakazotifoma talking guitars. Tiri pamwe chete naJapone. Maybe mapinda kuzoita the talking guitars. Tingada kuziva kuti pamakatanga kunyatsorekodha kuti isusu tada kunyatsorekodha takazvimira sechikwata chetalking guitars. Vanhu vangada kungoziva. Pane vamwe vasingatozivi kuti kune inotonzi the talking guitars vachingokuzivai kumukuridza. Toda kuti muzivise vanhu vari kudzimba kuti ezvino isu takuimba zvese nekuridza. Kuzorekodha takatanga gore rineri ndopatakazorekodha first single yedu inonzi Zororai. Zororai apa maitaura nezveni kuti pane mazororo akawanda kuti maitaura neani. Yanga iri tribute song yandakanyorera baba vangu the late Ndlovu. Saka yangori nzira yekuvarangarira. Pazororo kutazoti matracks amareleasa so far mangani because ndamuzwa mataura Zororo ndiyo yega here kana kuti pane mamwe aripo? So far ndiyo yatakabudisa mamwe ari kuteera kupera kwaOctober uku. Saka apa Zororai 1 yanga iri tribute song, 2 kwakurumbotesta mawaters. Saka ungangopinda makumbure saka vachitesta mvura. Totarisa kuti pamisambo yerumba ndozwa Japonewo achitaura kuti Bivila Band makasangana ndoko makasangana futi kuBivila Band chikwata chakambeta mukurumbira. Tingada kuzoti maingoita zvekuridza magitari chete kana kuti maitamba because kurumba kune kutarisa Japonewo anenge anoita zvekutamba. Aiwa inini kurumba ndairidza gitari. Ndakatanga ndichiridza rhythm ne-lead guitar kurumba. Kutamba isu atambi nebasa. Alright. Pavaimbi vakasiyana siyana. Ndevapi vaimbi vamati mashanda nawo? Ndichitaura kuti 2002, 2022 mashanda nevanhu vakawanda sei?
tashanda navanhu vakati wakawandisa like inini vachitanga keri yangu vapakura vakambodzana changanya matsatsi the late pio farai macheka sifasi mashakada ambuya madhure vanhu vacho vakawandisa vamwe vachita kutokangana. Alright. Totarisa munobva kumusha mukuru kuHighfields. Kunoratidza kuti ndokunototanga zvemagitari zvakawandira kusaidi iroro kana malegends akawanda anobva kusaidi iroro. Zvinokumisikidzai sei sevaimbi kuti munonzwa sei kuti muri mumusha wakaita sei iwoyo muri the talking guitars munotomboridzirawo vamwe nokuti ndinonzwa kuti isusu tinotomboridzirawo vamwe vanhu. Zvino munonzwa sei kana maenda pastage muchiridzirawo mumwe muimbi song yake? Tinonzwa kufara nokuti isusu chatechida chekuti zvinhu zvake zvibudirire naiwo saka tinotofarawo uchikwanisa kubatsira vamwe vaimbi kuti vaonekerewo muindastry medu. Mune matraining sessions here amunomboita because kune maupcoming artists kune mamwe maartist anototi toda kutoridzirwa izvi zvitotozoti kune the talking guitars kuna Shabak the band vanoridzira vanhu imwe here mune maplatform yamunoti iyi ndo platform yatinomboita kuti vaimbi vese vakasununguka ndawo yevazoridza. Yeah, I think platform hombe yatinayo at the moment ndiyo yatita yema-jam session iyoyo ndo panouya maartist akasiyana-siyana but tiri kudzimbawo zvedu tinogamuchirawo vanenge vachida kusenzawo nesu tinoitawo malessons even ekuridza zviridzwa izvozvizvi handiti nekutrainawo mavoices and stuff. Pamunoita ma-jam sessions enyu ndingada kuziva because kune vatori kwezva kuti isusu hatina ma-instruments but zvekuimba tozvida toda kushandisawo magitari vada kushandisa talking guitars munowanika papi panonzi apa ndo pari specific pamunobatika? Every Monday towanika paCity Sports Bar ndopatichita ma-jam session iwayo vose vachangotanga vada kugain experience vasatamboendawo pastage ndopatosangana navo vachivadzidzisawo chiona maperformance avo ma-instruments zvese zvinenge zviripo ndopatinge tizopanana advice nokuti tangosangana vari kutanga vagara varimo nevakura varimo muindastry kudhara tichingoita mixing mumbusa ndopano muchidzidzawo muchiona kuti zvinofaniswa sei stage inoitwa sei pastage kana uchiimba uri pastage panopindwa sei panobudwa sei zvese izvozvo ndokwa zvinoitika kujam session. Inini ndine mubvunzo kuti 2002 kusvika 2022 muri ngori behind chete chii chaikonzeresa kuti murambe muri behind mozoti achada kubuda after 20 years? Inoitora seprocess kuti tiri kugadzirwa nokuzvigadzirisa kuti tinyasove kuti kana tapamberi pevanhu tinge takamira sei saka I think iye zvinezvi tamachuwa manje takwanisa kuchimira pamberi pevanhu tiri pafront ambenoshapo unopambana zvoda kupedzerwa ndiyo nhauro yacho zvakafanira mwana anenge anoenda kuchikoro handiti ane zvaada kuzoita mangwana anoenda kuchikoro level yechikoro yeprimary level handiti ozoendawo upper 6 zvichienda zvakadaro yozoenda kuuniversity handiti saka zvingoriwo zvinhu zvimwe chetewo zvokuarts industry iyoyo tinenge tichibikwa tichigadziriswa kuti tinyatsotsvenenzverwa matarenda edu. Totarisa kuti makabuditsa single renyu ramukuti ndo ramakabuditsa tingada kuzoti musambo munoda kutanga nawo ndeupi because ndamboza kutaura zverumba isusu toda zozoti vanhu kana vakunyatso kutsvaga vanozoti kutsvaga musambo wesungura here kudze talking guitars kana kuti kutsvaga rumba yakazvimirira ino. Isusu tikangoti tsvagai music because isusu musambo wedu kuti titi takabhesa nemusambo wakati hatiti chinyepa nenhauro yekuti isusu takati toda kuridza magitari nhasi uno munotiona tichiridza rumba mangwana munotiona tichiridza jazz mangwana munotiona tichiridza soul mangwana munotiona tichiridzawo imwe music yakosiyana saka isusu just play music. Tingada kuziva kuti manyorero amunoita kana creative process yenyu pakuproducer mumhanzi apa zvinofamba sei? Zvinosiyana imwe sometimes notouya nemawedzi imwe indotonga negitari ndine gitari randiri kunzwa musoro mangu ndotanga toridza iyo batawo gitari kuti utotanga kuita sei ndokutobuda munotoita song ikoko. Sechikwata chetalking guitars ndezvipi zvamakati izvi zvitinomboenda kana kumashows handiti mumboti isusu nhasi tiri kunoridza mubva manosvika pashow paya moti hatoda kuridzira chikwata chakati mubva maona chikwata chiya chatoya nerimwe band makambosangana nazvo? Zvinowanika muindastry zviri kwese zvosangana nazvo zviyazve
munozvigadzirisa sei ndopatinda kunzwisa because kune vatokumba kambosangana nazvo asi vazi kuti vanozvigadzirisa sei. Inenge ingori nawo maybe inenge iri miscommunication nekuti pamwe munhu anenge ane vanhu vake vanenge akatemba kuti vachauya vachimuridzira musi uyu handiti pamwe mubva muti isusu musi wari kuti tichizoridza hatikwanise kunge tiripo saka ndopanozotitsvaga atitsvaga isu patinozonosvika patinozoti vanhu vangu vazoita sei vazouya saka kana zvatongoitika utongoziva kuti zvinoita sei zvinowanika. Totarisa music industry takusiyana nezvemagitare manje tombozvisendekeza pasaidi toda kunzwa kuti vanhu vari kugamuchirai sei mumusha mukuru kuti kune the talking guitars dzichangobuda izvi nechangoburwa ima munoburwa indi zvino but kumusic tiri kuti muchangoburwa kumagitare magara muripo vanhu vanozvitambira sei kwamunogara. Vanhu vari kuzvitambira chose nokuti vamwe vanga vasingatozii ndo zvatinenge tichiita kuti isusu nesu totokwanisa kutonyora song tokwanisa kutomirawo pastage tichitoimbawo saka vatozvigamuchira chose ende vari kufara kuti tikumirirawo nzvimbo yavo. Talking guitars indingonzwa ndautaura zvezororai Japoni hapana here kana kwawakamboimba kana wakanyora pasi kuti inini zvangu ndenekangu kandikunyora kana kuti ngoramba muri backing vocalist. No, masongs atoripo masongs aripo but endo zvachida ngomhanyisana nenyaya single yanga achitaura titori nemasongs ayo masongs angu andakanyorawo. Ungada kungotizivisa kuti mangani because ndanzwa muchiti muna October ndopamuri kubuditsa mamwe ialbum kana kuti masingles. Because tachida kumboti tifambe nenhauro yemasingle then tozocompila tozongoita album imwe chete saka masongs akati one day aripo. Music industry kana kuma-instruments ikoko pane ma-challenges anosanganikwa nawo sema-artist ndeapi ma-challenges amasangana nawo ende makakwanisa sei kumakunda for the past 2 decades. Nyaya yezviridzwa ndonyaya hombe. Nyaya yezviridzwa nemukana wekuti unowana mukana kuti ushowcase talent yako ndo ma-challenges anowanzwanika muindustry. Asi isusu takashinga chiringoripo muindustry unofanirwa kushinga asi nyore kuti upiwe mukana kunzi uridze pamberi pevanhu haungopiwa saka unoramba uchishinga uramba uchipusha self effort unozongowana mukana unozongowanika. Ndofunga nhauro hombe ataura ndiyo yezviridzwa nekuti basa redu kuti rifambe hunge pane zviridzwa saka nhauro inenge ichiita nekuti hamuna maresources kuti mukwanise kuwana zviridzwa munokwanisa kuwana kana show kuti munoridza show yako uchada zviridzwa handimona saka ipapo ndo I think that's the main challenge yatinofesa isusu vanhu vemagitari nhauro yezviridzwa iyo. Ndakambonzwa vamwe vachichema kuti inini ndinogona kunge ndichitonziwa uridze kwakati asi nenyaya yefinance yakamira sei imi sema-artist kuti finance zvinogona kutonetsa ushaya kana yekupinda mukombe asi kurutodiwa kwaufanira kuenda. Zvinorema especially uchangotanga kuti ushedzo kunzwira uridze one noti pane pachida transport pamwe unzwira kwamutare uda kuenda nebhendi rakakwana uda kutakura vanhu 5-6 handiti vada kukwidza mabhazi kuenda kwamutare vachada chikafu pada zvokuridzisa apa iwe uri one ndo uchiita sei ufanira kuti finance zvese izvozvo apa iwe hautoriwo mari yako saka it's a big challenge izvozvo nekuti kazhinji zvatowanzoita ndezvekuti munhu akudaidzai anogona kutaura kuti iwo mari yako ndokupa waita sei waridza show yako saka iwo kuti because how we survive isusu is from hand to mouth nenyaya yekuti zvinhu hazvinonyatsomira zvakanaka munongoziva kuti nyika ida akamira zvakanaka so zvinozokuremera manje kuti unge uchiita sei uchibuditsa mari uchibhadhara vanhu saka ndo mamwe challenges atosangana nawo iyayo. Apart from zvekuridza nekuridzira vanhu ndeapi mamwe mahustles amunoti maside hustles anokubatsirai kusurviva sevaimbi kana kuti sevanhu vanoridza zvemimhanzi? Isingangoti mafuta musician hatina zvimwe zvinhu zvatakamboita tongomira nemagitari zvichioma zvidari zvichiita sei tomira nemagitari. Totarisa kuti tingada kuziva kuti support yamunowana tisingatsatata outside support yemumhuri chaiyo kwamunobva kana kwamakakurira kana kuti kune vanhu vanogara navo vanga vadzimai kana vana support vanozvigamuchira sei vanokusapota here mune zvemhanzo? Vanotisapota nokuti tinototi vanotisapota nokuti vanonzwisisa patinoenda pamwe unoenda wodzoka usina chinhu pamwe unodzoka une something saka
mazuva ese vanhu vari kutisapota vanotibikira vanotiwatira tokugadzira uchienda kubasa kwacho saka sapoti iriko chaizvo kumbo Japoneo. Kuna junior Japoneo ero kumbo vari kuti ndida kutoridza pamwe vanotobata gitara ikatakugozabanza masemi so. Ya wana junior Japoneo variko. Vanotozvifarira zvisingaite ende haindotenda Mwari kuti even pana nditori mwana mudiki vana mama vangu nana baba vangu vaingosapota nauro dzemusic anangobvira ndamboita problem of which zvinhu zvakandiita kuti ndive pandiri nhasi because ndakaita confidence vabereki vangu vaindisapota saka handinawo problem ndotenda even family yangu yandinayo mudzimai wangu nevanhu nokuti hazvisi nyore kuti upinde muindustry usina support yefamily. Support yefamily ndochinhu chinodiwa first and foremost. Ukawana support yefamily kumberi kuzvese zvinofambira. Guys, 20 years is not a joke. Ndoramba ndichidzokora because kundibata zvikanyanya. 20 years is not a joke. How did you survive kuramba muchingozika kuti kune vanoridzira vanhu because vamwe vanopedzera vakusiya kuti hazvisi kubhadhara asi makasurvive sekusvika masvika 2 decades muchingoramba muchingoita zvekuridzira vanhu. Hainawo perseverance sekutaura kwataita kushinga kuramba chipusha chiita zvinooma hazvisi nyore hazvisi nyore kungoramba muchishinga muchienda unoone kuti one day uchasvika tete pamudauna. Totarisa kuti vanhu kana vachiona muimbi ndo vanoti haiwa awu ndiye akanyanya but havatariso kana kurecognize kuti vanhu vanenge vari behind vanenge vachiridza mukashayikwa imimi guys ndikada kuimba handikwanise kuzonyatsoimba zvakanaka because panodiwa ma-instruments. Toda kunzwisisa kuti jeni yenyu inenge yakamira sei, munogamuchirwa sei sevanhu vanoridza magitari tisingataure zvekuimba. Ya vanhu generally vanhu vanonyanya kurecognize munhu anenge ari pamberi anenge achiimba uya. Ya pane vamwe vanenge vachizokuonewo pari mumashure but vazhinji vanenge vakanyanya kufocus pane uya anenge ari pafront saka we appreciate izvinezvi kuti zvakuti chinjei. Pane vamwe kuti anotouya kushow anotoya kuti anoda kuzona bassman kana anoda kuzona leadman mumwe wati anoda kuzona uya ari kuimba chai. Saka zvakuita zvichichinja vanhu vakuita vachiziva zvinenge zvichiitika behind the scenes. Muchiperforma muri pastage pane time yekuti kana vasikana vanogona kungozviwisira pastage so kungotomhanyira kuti aya anoridza lead guitar uya haindotoda anoridza lead guitar munongosangana nemasituations akadaro. Zviriko aiwa chimbotiudzai nokuti masekerero makasangana nazvo. Aiwa vanhu chatikaona zviriko variko vanhu vanodaro saka chatikangodzidza ndechekuti vanhu vanoappreciate music in different ways. Mumwe akafarira maridziro ari kuita mwana opa mari mwanochema mwana uyoscreama pamberi pako ndizvo mwana uyopaka nahagi chaiyo kana pastage chaiyo. Sevanhu vakaroora madzimai enyu anozvitambira sei? Inauro yekuti vakungoziva kuti vana baba ndobasa ravo ravakada so vanhu nenhauro yekuti vagara vachitisapota kudhara saka vanhu vai vasanyanya kurwadza vanongoziviswa kuti ndo industry zvaiyi hatifani kunyarwadza here kana kuti chichichi vanhu vandobasa ravo kaita sei ravakada so vanhu vanotisapota havanawo dambudziko kunyanya pamusoro penyaya idzodzedzi. Ndezvipiwo imimi se-talking guitar zvamunoti izvi zvikaimprova munyika yedu yeZimbabwe tichitarisa music wise especially kuma-instruments zvikaimprova zvinhu zvedu zvinogona kufamba zvakanaka? I think inini maonero andaita ndeyekuti dai nyika yedu kana vakuru vari kumusoro vakwanisawo kusapota arts industry iyoyi ndikurevera hangu panhau yezviridzwa kunyanya unganotarisa kuna South Africa vane ma-art centers handiti kune ma-instruments chichichi mwana ari mudiki ari interested negitari anoona community kuya odzidzira that's why muchizoona industry yavo vari kubudirira handiti saka taishuvirawo chinhu ichocho kuti dai chakwanisika kuitikawo kune nyika yedu. I think zvaitiyamurawo sema-musicians matarenda arimo mukati menyika yedu akawandisa but we need that support especially panhau dzezviridzwa. Amenofara izvishoma zvakuda kuwedzera pane zvataurwa naShafaneo. Iyo nyaya yokuti tiwane support yakadaro yokuti zviridzwa munhu wese awane access kune zviridzwa ndo nyaya hombe even kumamisha chaiko zviridzwa ngazviwanike mudhuze nevanhu vanenge vachigara imomo vanhu vese vadzidzire magitara nokuti zvipo tinoona patinoenda kunze mumwe munhu anotoya kuti atokumboridza ukatombaatoridza utoona kuti
Wakadzidzira kuridza kwakaenda chikoro kuti handina hana ndakatogadzira chigitare chegayo cheche ndochani ndakatodzidzira nekuti watombare magetsi acho ndinge tori first time nacho handiti but munhu yetu kutonyatsona kuti talent iripo but nawe kuti hana zviridzwa hana access kuti azoya kuno kuharare izvozvo ndozvinodzosera kachacho mashure. Totarisa kuti izvezvi pane vanenge vatori kudzimba kuti aisusu toda kumboenda kunodzidziswa kunoridza the talking guitars. Vakasununguka here kuti vanhu vauye kuzoridza nemi? Toda kuziva muri ma-registered artist here nekuti 20 years handida kungonzwa kuti makaregister here because mairidza ma-instruments kuimba mazotanga 2022. Kune here bhodhi rinomirira kuti isusu tinomirira vanoita zvema-instruments kana kuti makamira sei? Bhodhi rinomirira vema-instruments chairo hakuna esuch, asi generally vanomirira ma-missions ariko ma-unions nechii zviripo takajoina zvizhinji zvacho. Alright. Nhasi musati mabuda muno ichida kumboti muno mumbonyatsoridzwa. Sound rolling, stand by, we start in 3, 2, 1. Japonel na Faranglo. Totarisa kuti 20 years muchiridza. Vanhu vanoziva kuti pamberi kana pastage imada kuitawo zvekuimba. Vanhu vanoziva kuti muno munyika yedu yeZimbabwe. So far vanhu vasati kunzwisisa kuti panzi music yakutanga panofanira paine munhu ari behind anogona kunge achiridza sezvamunoita magitari. Tibatsirewo kunzwisisa kuti zvinofamba sei uye zvingagadziriswa sei kuti vanhu vanzwisise kuti kune vanhu vanoridza zvema-instruments pasina instrumentalist hapana muimbi. I think inini hangu maonera ndichiita ndeyekuti music yangofanana nebhora handiti. Bhora kuna na defender, kuna striker, kuna keeper handiti. Umwe neumwe anofanira kumirawo neposition yake handiti. Achiita kuti bhora rifambire mberi. Same thing nemagitari. Uri muimbi haungakwanise kuimba pasina gitari. And at the same time ina handikwanisi kuridza gitari pasina muimbi. Saka vanhu vese vanenge vakakosha. Because chatei chizoda at the end of the day paimbwa paridzwa handiti music yafambira mberi. Saka vanhu vese ndoti hangu vanenge vakakosha. Inauro yekuti totarisa pasi basa remagitarist, totarisa pasi madrama, totarisa pasi makeyboardist, but vanhu ivo vakakosha. Amenofarai zvimwe zvaungada kungowedzera wewe? Ndizvozvo chaizvo kuti sematauraita Japan yokuti music teamwork ndozvofanirwa kungoziva vanhu. Teamwork hakuna munhu angangomira ari one apa angotanga kungoimba vanhu vakatojamba stadium vakatojamba hazviiti. Pane patoda vanhu vanenge vachiridza. Saka vanhu vakangopanzvisa ipapo kuti music iteamwork, kubatanidza maideas. Vanhu vese vakakosha, munhu vese akakosha, takakosha zvakafanana. Vanhu vakangopanzvisa ipapo vapitenda kana noombera maozha yanenge akakosha. Alright, tingada kungoti tingozivawo zvedu kuti mune ma-pending projects here amuinawo. Sekutaura kwataita kuti tine masingles atoda kureleasa kubva kutanga October yachienda mberi. Achange chiburisa kusvika kuna December. Change chingoburisa periodically tichingoona nekufamba kwenguva ikoko. Any other collaborations pama-pending projects amunenge muinawo? Hongu aripo. Alright, we can't wait. Ndatoda kuti mumbotiridzirawo timbonzwa kuti for the past 20 years maka muchingoridza apa tauda kumbonzwa kuti mumbotiridzirawo live band munomu timbonyatsonakidzwa timbonzwa kuti munoridza zvakaita sei mukanandiwo. Ndorangarira zuva riya ramakadana newedenga baba mukadaira. Ndorangarira musi uya wamakanzimira ipapo baba mukatera. Ndorangarira nguva iya yamakafuka renyumbeka pamavutisiya titega. Taigodini ishe vanga madana, taigodini kana tenzi madana mudaira. Taigodini ishe vanga madana, taigodini kana tenzi madana mudaira. Ndokurangarirai baba vangu we, ndokurangarirai samanyanga we, ndokutenda ine basa ramakasiya mabata
mukandiona ndichichema, ironda rakakura mukandiona ndakazuwa, ndatadza kugwana shangu dzenyu, ndiko kanonzi Zororai. Wonderful. Thank you so much. Ndarakutombofunga kuti dai pamboextendwa kutararamba chingoenda. But ine kabit kerumba. Tosaka ndambobvunza kuti imi mudaita zvesungo here, ndava makarangarira kurumba uko. Aiwa, zvatakaita pasonga, takaita iri rumba. Isongo yokurangarira, but asi kurangarira chichema, takurangarira tichipemberera. Ndosaka takaita karumba. Alright. Tingada kuzoti music yenyu vanhu vanoiwana pai uye vanokubatai papi masocial media handles enyu? Music yedu pa digital platforms, pa YouTube iripo kwangu Talking Guitars unoiwana, pa Instagram tiripo, pa Facebook pa Talking Guitars futi unotiwana, ma social media platforms mazhinji unotiwana tiripo, pa WhatsApp tiripo. Yeah, please. Alright. Thank you so much for coming through to Myriad Interviews. From me, Lynette Bennett, and the entire crew behind the scenes, it's a pleasant viewing.